Tito, chitsauko chokutanga. Pauro, muranda waMwari nomupostori waJesu Kristu, nokuda kwokutenda kuvasanangurwa naMwari nokuziva chokwadi chinotungamirira kuumwari. Kutenda nokuziva kunobva patariro youpenyu husingaperi, wakapikirwa naMwari, iye asingatongonyepi, akavimbisa idzo nguva dzisati dzavapo. Panguva yake yakatarwa akazivisa shoko rake nokuparidza kwandakapiwa nokurayira kwaMwari muponesi wedu, kuna Tito mwanakomana wangu chaiye, pakutenda kwedu tose, nyasha norugare zvinobva kuna Mwari Baba naKristu Jesu muponesi wedu. Ndakakusiya paKirete kuti upedzise zvakasara zvisina kupera, uye kuti ugadze vakuru mumaguta ose sezvandakakurayira. Mukuru anofanira kuva munhu asina chaangapomerwa, murume womukadzi mumwe chete, munhu ane vana vanotenda uye vasingapiwi mhosva yokuti havazvidzori kana kuti havateereri. Sezvo mutariri akapiwa basa raMwari, anofanira kuva munhu asina chaangapomerwa, asingakurumidzi kutsamwa, asingadhakwi, asingarwi, asingafariri pfuma yakaipa, asi anoitira vaeni rudo, munhu anoda zvakanaka, anozvidzora, akarurama, mutsvene uye anozvibata. Anofanira kubatisisa shoko rechokwadi sezvarakadzidziswa, kuitira kuti agokurudzira vamwe nedzidziso yakarurama, uye agodzivisa vaya vanoipikisa. Nokuti kune vazhinji vasingateereri, vanongotaura zvisina maturo, uye vanyengeri zvikuru sei, vaya veboka rokudzingiswa. Vanofanira kunyaradzwa miromo yavo, nokuti vari kuparadza mhuri dzizere, vachidzidzisa zvinhu zvavasingafaniri kudzidzisa, uye vachizviita kuti vawane pfuma yakaipa. Kunyange mumwe wavaprofita wavo akati, vaKirete vanogara vachireva nhema, zvikara zvakaipa, simbe dzinokara. Uchapupu uhu ndohwechokwadi, naizvozvo vatsiure zvikuru kuti varurame pakutenda, uye kuti varege kuteerera ngano dzavaJudha, kana kurayira kwavanhu vanoramba chokwadi. Kune vakachena zvinhu zvose zvakachena, asi kuna avo vakaora uye vasingatendi hakuna chinhu chakachena, asi kutoti zvose pfungwa dzavo nehana dzavo zvakaora. Vanoti vanoziva Mwari, asi vanomuramba namabasa avo. Vanonyangadza, havateereri, uye havana kufanirwa nokuita chinhu chakanaka. Tito, chitsauko chechipiri. Unofanira kudzidzisa zviri maererano nedzidziso yakarurama. Dzidzisa varume vakuru kuti vave vanozvibata, vakafanira kukudzwa, vanozvidzora, uye vakarurama mukutenda, murudo nomukutsungirira. Saizvozvowo, dzidzisa vakadzi vakuru kuti vave nomufambiro wakafanira, vasingacheri kana kuda waini zhinji, asi kuti vadzidzise zvakakwana, uye kuti vadzidzise vakadzi vaduku kuti vade varume vavo navana vavo, kuti vave vanozvidzora uye vakachena, vanoshanda kumba, vave vanyoro, uye kuti vazviise pasi pavarume vavo, kuitira kuti pashayikwe angazvidza shoko raMwari. Zvimwe chetezvo, kurudzira majaya kuti azvidzore. Pazvinhu zvose, iwe uvaratidze somuenzaniso nokuita zvakanaka. Pakudzidzisa kwako, udzidzise zvakakwana uchirevesa, uye nokutaura kwakarurama usingagoni kushorwa, kuitira kuti vaya vanokupikisa vanyadziswe, nokuti havana chinhu chavangareva pamusoro pedu. Udzidzise varanda kuti vazviise pasi pavana vatenzi vavo pazvinhu zvose, kuti vavafadze, varege kupindurana navo, uye kuti varege kuvabira, asi kuti varatidze kuti vakatendeka zvikuru kwazvo, kuitira kuti vashongedze dzidziso yaMwari muponesi wedu pazvinhu zvose. Nokuti nyasha dzaMwari dzinouyisa ruponeso dzakaratidzwa kuvanhu vose, dzinotidzidzisa kuti tirambe zvinhu zvisina umwari nokuchiva kwenyika, uye tirarame upenyu hwokuzvidzora, hwokururama uye hwoumwari munguva ino. Takamirira tariro yakaropafadzwa, kuonekwa kwokubwinya kwaMwari wedu mukuru nomuponesi Jesu Kristu, akazvipa nokuda kwedu kuti atidzikinure kubva pakuipa kwose, nokuzvinatsira vanhu vari vake chaivo, vanoshingaira kuita zvinhu zvakanaka. Zvino izvi ndizvo zvinhu zvaunofanira kudzidzisa, kurudzira uye utsiure nesimba rose. Ngakurege kuva nomunhu anokuzvidza. Tito, chitsauko chechitatu. Uye uchidze vanhu kuti vazviise pasi pavatongi navane simba, kuti vave vanoteerera
kuti vave vanhu vakagadzirira kuita zvose zvakanaka, kuti varege kuchera vamwe, vagare murunyararo, vaitire vamwe zvakanaka, uye kuti varatidze kuzvininipisa kwechokwadi kuvanhu vose. Pane imwe nguva nesuwo takanga tiri mapenzi, tisingateereri, takanyengerwa, takatapwa nokuchiva kwose uye nezvinofadza. Taigara muruvengo negodo, tichivenga nokuvengana. Asi pakaratidzwa ngoni norudo rwaMwari muponesi wedu, akatiponesa, kwete nokuda kwezvinhu zvakarurama zvatakaita, asi nokuda kwetsitsi dzake. Akatiponesa kubudikidza nokuberekwa patsva nokuvandudzwa noMweya Mutsvene, uyo waakadurura wakawanda kwazvo pamusoro pedu kubudikidza naJesu Kristu muponesi wedu, kuitira kuti mushure mokunge taruramisirwa nenyasha dzake, tive vadyi venhaka tine tariro youpenyu husingaperi. Iri ishoko rezvokwadi, uye ndinoda kuti usimbise kwazvo zvinhu izvi, kuitira kuti vaya vakatenda Mwari vachenjere kuti varambe vachiita mabasa akanaka, zvinhu izvi zvakanaka uye zvinobatsira munhu wose. Asi unzvenge mibvunzo youpenzi nenhoroondo dzamazita amadzitateguru negakava nokukakavara pamusoro pomurayiro, nokuti izvi hazvina maturo uye hazvibatsiri. Yambira munhu anotsausa kwokutanga uye ugomuyambirazve kechipiri. Mushure mezvo usava nechokuita naye. Uve nechokwadi chokuti munhu akadaro akatsauka uye mutadzi, akazvirasa iye amene. Pandichatuma Atema kana Tikikasi kwauri, edza nepaunogona napo kuti uuye kwandiri paNikopori, nokuti ndichagarako panguva yechando. Ita zvose zvaunogona kuti ubatsire Zenasi mududziri womurayiro naAporo parwendo rwavo, uye uite kuti varege kushayiwa chinhu. Vanhu vedu vanofanira kuzvipira kuita zvakanaka, kuitira kuti vagone kutibatsira pazvinhu zvinodiwa mazuva ose, uye kuti vasararama upenyu husina zvibereko. Vose vari kwandiri vanokukwazisa. Ukwazise vose vanotida mukutenda. Nyasha ngadzive nemi mose.